Maswera sei kwese kwamuri. Ndoimba kuti maswera zvakanaka. Your day was wonderful. Zimbabwe ndine munyaya inoda kuti titaure pano. Nyaya yezvinhu zvisiri kufamba zvakanaka, zvinhu zviri kuitika munyika. Kodzero dzevamwe vanhu dziri kumbunyukidzwa nemamwe madzichechi. Tine imwe nyaya yatinayo panapa yabuda nhasi yavanonzi Madzibaba Ishmael chokurongera. Madzibaba ava vanonzi vanoshandira vari kuNyabira Plot. kuNyabira uku ndokuva nesangano ravo. Madzibaba ava pasangano ravo riri kunzi sangano rino vanhu vakati wandei. Madzibaba ava varonzi vakatanga sangano pane chinguva, asi pavakazodzoka vanga vari mujeri. Pavakazodzoka vachienderera mberi nesangano ravo, vakati vanhu vachifanira kunge vachigara paploti ipapo kuNyabira ikoko. Vanhu vanenge vachigara mumatendi, vanhu vachigara vachinzi tiri kuenda kuKenani, tamirira Kenani. Zvichinzi iko pari zvino iko zvino vanhu vachatenderwa kunge vachinamata nekuti zvinonzi tave muKenani, Kenani yasvika. Tisingazive asi Madzibaba ava vanonzi sowe ravo zvariri kuita harisi kuita zvinhu zviri pamutemo. Sowe ravo riri kunzi iro vana havatenderwi kunge vachienda kuchikoro, zvichinzi vanozotaura zvisiri izvo, zvichinzi uyezve so vanozofumura chechi ende uyezve vanozofumura naivo. Zvichinzi vese varume vanogara ipapo, mhuri dzinogara ipapo, zvinhu zvose zvavanoita vanotanga vaudza zvinofanira kutanga zvazivikanwa naivo vanonzi Madzibaba Ishmael oro mambo chokurongera. Zvichinzi ivo even nyange munhu achida kutengera mukadzi nhumbi dzokupfeka anotovaudza, ndivo vanomupa go ahead. Zvese zvavanoita unofanira kuzvisvitsa kwaari first. Zvichinzi even nyange vana vechisikana vari kuroorwa vari vadiki, mazera ema14 years 15 years, vari kuroorwa vana. Pari kunzi ipo futi kuroorwa kwemuchechi yavo iyoyo yavari kuti sowe ravo iroro rava kuti kuroorwa kwevana vese, vesikana vese havatenderwi kubvisirwa pfuma. Zvinova zvinhu zvinokatyamadza zvikuru. Zviri kunzi sowe iri kai, pana vanhu vakati munhu haubvumirwe kuenda kunosangana nehama dzako kana uchinge watouya kuzokemba ipapo. Vana havabvumidzwe kunge vachienda futi kuzvipatara. Kana mwana akarwara kana akadini haabvumidzwe kunge achienda kuzvipatara. Munhu akafa ari kunzi anobva avigwa musi iwoyo. Hapana zvokuti mapurisa anoshedzwa achiongorora kuti munhu ashaanei. Pari kunzi panotone mafamilies anotodarika kuma100 families vanogara paplot iyoyo kuNyabira pasowe raMadzibaba Ishmael. So zvinhu zviri kunetsa zvakanyanya kuna vamwe amai vakashayikirwa nemwana wavo musikana anga ane 27 years. Zita ramai vanonzi Memory Mukanairi. Vainge vakaroorwawo futi nemadzibaba futi anoshandira ipapo anonzi Madzibaba Gideon, oro zita rake rekuberekwa anonzi Sibinio Chikurune. Sibinio Chikurune ndo vanga vari madzibaba vanga vakaroora Memory Mukanairi, uyo anova asvitsa nyaya yake mune vezvenhau maererano nokushayika kwakaita mwana wake musikana. Haana kutenderwa kunochema mwana wake oro kuziva kuti mwana wake chamuuraya chii. Haana kutenderwa also kuti anga achisvika paguva o panzvimbo yaradzikwa mwana wake. Izvo zvakarwadza amai ava zvikuru. Zvakakonzera kuti amai ava vange vachizonomangara nyaya iyi kuma-media houses akasiyana siyana, zvinova zvakonzera kuti nyaya iyi ive munews. Baba vake vemwana akashayika uyo ane 27 years, mwana musikana,
baba wake vari very very close kune muridzi wesowe irori anonzi Madzibaba Ishmael. Baba womusikana akashayika vanonzi Gideon, Madzibaba Gideon. Vanambotaura vai vanonzi Madzibaba Gideon Sibiniyo Chikurune. Vanonzi ivo vakazoudza mai vemwana memory mukanairi kuti mwana sikana wavo aiva ane 27 years akashayika paitika like food poison. Tisingazivi kuti kazhinji kai panowanzoitika mafood poison nyaya dzinoenda mapurisa, then munhu oongororwa chii chakaitika, and food poison iyi torifanira kunge itori police case. Saka inhau iri kunetsa nekuti sowe iri ramadzibaba ava vanonzi mambo kuNyabira Plot, vanonzi Madzibaba Ishmael, vari kunzi sowe iri riri kumbuchikidza kodzero dzevanhu. Panonzi ipapa pabvunzwa munhu anofanira kunge ane mari muhomwe, anofanira kuchengeta mari muhomwe. Mari dzese dzinofanira kuenda through Madzibaba Ishmael oro mambo. Haubvumidzwa kushanyirwa nehama dzako, haubvumidzwa kungobuda usina kuzikanwa kuti zvakamira sei. Pasowe iri panonzi vanasikana ndo vanenge vachibika pachigarwa mumatendi. Zvinova zvakonzeresa kuti vanhu vazhinji vave nekutsutsumwa kwakanyanya nemaitikiro ari kuita zvinhu pasowe iri, kuti vanhu vatenderwe kunge vachienda kuzvipatara, vanhu vatenderwe kunge vachiita mabasa avo vanotoshanda pafamu raMadzibaba Ishmael ivavo vane nickname yekunzi mambo paplot ravo kuNyabira. Izvi zvinova zvarwadza vanhu vazhinji vachiti munhu anongoita kunge akaisa vanhu mujeri sei. Saka zviri kunzi madzibaba ava vanofanira kuongororwa nevezvemutemo kuti paonekwe chii chiri kunyatsotora nzvimbo. Tinoona vamwe vana madzibaba aya vanoita masangano avo mune zvakanaka, asi kana zvasvika pakudai zviri kumbunyikidza kodzero dzevamwe vanhu, zvinenge zvada kuzvipindwa nevemutemo. Ndeyekuti zvinhu zvinenge zvisina kunaka, zvinhu zvinoda kuongororwa chii chiri kumunyatsoitika. Asi pabvunzwa madzibaba ava Ishmael vange vachiramba zvinhu zvese zviri kuitika, ndeyekuti ivo vari kutoziva kuti yatove mhosva. Haufanira kunge uchiita zvinhu zvakadaro, especially munyika yedu yeZimbabwe. Munhu wese anofanira kunge ane kodzero dzake, munhu wese achirarama zvakanaka, mwana achienda kuchikoro, vanhu vachitenderwa kushanda, vana vachienda kuzvipatara. Ndo kunozobva zvirwere zvokuti zvirwere zvinononoka kupera munyika, ndeyekuti ava vanenge vachirambidza kuti munhu aende kuchipatara. Then mhuri zvese vana vanenge vachingofa because zvinonzi ivo ndo panoitwa zvokurapwa, ndo panoitwa zvokuti pane zvelabor zvese. Munhu akaita nhumbu vanobatsirana ipapo, hapana zvechipatara, hapana mabirth certificate. Saka even nyange munhu wakafa, government inenge isina kana record yekuti munhu vanokwanisa kungokuti no munhu akadaro. Ivo mambo Ishmael vacho, Madzibaba Ishmael vanokwanisa kungoti no tanga sina munhu akafanana naye panapa. Saka hazvina zvokuti munhu anokwanisa kuzvitresa. Munhu anotongorova apa munhu akanga akazvarwa awanika panyika, and then munhu otongorova akadaro. Saka inhau inofanira kuti iongororwa nemutemo, kuendwe kuNyabira panyatsoongororwa, posechwa even nyangwe makuva ese. Ari kunzi pakazara makuva akawanda. Uyu paplot ipapo mambo iye anonzi Madzibaba Ishmael haana nguva achipagara. Anofunga manew plots harisoti rakatengwa here kuti rakawanikwa sei, haana nguva achipagara, asi panonzi pane makuva awandisa zvisingaiti. Saka panofanira kuti paongororwa kuti kushayika kuri kuita vanhu ivava vari kushayika zvokunyatsorwara zvistraight here, oro pane zviri kuitika kuti vanhu vashayike. Saka vemutemo nehealth vanofanira kuti vaende vanoongorora makuva eafukunurwe. Panoda kuonekwa kunzi marecords anga aripo here kana kumapurisa kana kupi, pane madeath certificate here, chii chaitika. Sezvo taona ava amai vanonzi memory vachiti vanhu havasi kubvumidzwa kunge vachizoona kunenge kuchizovigwa munhu, kunongoenda vanhu 1 or 2 or 3 4 vari very very close kuna mambo iyeye anonzi mambo Madzibaba Ishmael.
So ava vemutemo kana muchinzwa meseji inei ngatiite kuti paongororwe zvinhu zviburitswe pachena, mwana weZimbabwe agare zvakanaka. Kuna vamwe vana vanenge vachimbunyikidzwa kodzero dzavo, vanenge vakatongokurira paarea ipapo vasingabvunzwa kana kuenda kana anywhere, vachingoshandiswa vasingazivi kuti kune imwe life iriko outside there, vachinyeperwa kunzi panapa ndo paCanaan. Hanzi paCanaan havachabvumidzwa kunamata, ndo paCanaan munhu wakungorarama ipapo wofira ipapo, zvinzi ipapo paplot ipapo paNyabira ndo pakunzi paCanaan. Zvinova zvisina kunaka. Aiwa, nyaya iyi inofanira kuti iongororwa nemutemo. Ndatenda hangu Zimbabwe. Ndokurudzira kuti vamwe vane masocial media akawanda wanda tishare mamwe audio atinenge tichiwana panapa anobatsira kuti kuZimbabwe kuchinjike imwe culture isipo, isina kunaka, tive tichigarisana muZimbabwe zvakanaka, kwete kuchishanda tichigarisana tichiita kumbunyikidzana kodzero dzedu. Ndatenda maZimbabwe. Ndokumbira vasati vasubscribe munge muchisubscribe kuchannel ine, nekushare also mavideo nemaaudio, nekubaya also notification button kuitira kuti tichingoburitsa news ndimunoita kutanga kunge muchizinzwa. Ndatenda.